Case number 0045 of 2026 mdarira changamiriro Tito pane nhau pakati pemurume anonzi Ian Gurure mumangarirwi achinzi Shekman Munyuru. Shekman Munyuru anobva paJohn Moore Farm Kushanga. Claim iri kuti mukwashi uya pamberi pachangamiriro Tito undipe fuma yangu. Mukwashi uya pamberi pachangamiriro Tito undipe fuma yangu. Tezvara dara ndikupa mukana wokuti mutaure tipeti pamusoro ichangamiriro. Mukuwasha uyu akandiroorera asi haana chaakabvisa. Akangogara nomwana wangu akangobvisa zvinhu zvishomanani, akabvisa machira nembudzi nehafu pasuru ne250 ndozvaakabvisa. Asi chakazonesa ndikaona mukuwasha uyu aramba mwana wangu akamupa bhukuro, saka mwana wangu ndinaye ari kumba ikoko. Mwana wangu zvandisudza kuti achararama here, kuti vakacheka zvipfeko zvake 7 zvomukati ndobva apa gopuro mwana wangu ndikatuma atete vacho. mirai baba, chinangwa chamakawira kudare kunogwa ndachiteerera kremo inyaya yepfuma nai mune mamwe mazuva makazowedzera pakreme. Aiwa handina tenge tichiona madi yamakanda mudare imimi timaikanda mudareka ndinoda nyaya ichi yepfuma ndika kana pane zvinotaurika mukati mandika adare ichazokupa inyu nguva, asi nyaya yenyu madudza ndechi ndepfuma ndika zvakanaka vami atezvaraka mazvatora atezvara makatora mwana wa muna kuapa pfuma yawo musiidzanwa noti uri amukorera handina kuramba kupa jerezo rakasara. hamuda kunzi makaramba hanzi haana kundipedzera hungu ndinozviziva. Hongu ndinoziva handisati ndapedza. Zvakanaka makorokota ngatiipinde tori changa muchinyaya kuda chii baba imi na baba kwasoni pamusoro ichangamiriro. Gomera misana zvino tari kuda kuonesa munhu wangu kunoona chinoitika kana watora mwana wemunhu otoziva kuti mwana uyu pano zvinotodikanwa pamutemo pachivanhu kumusha kwako. Asi iwo unoona kuti tatadzana tadii, unoona zviri nyore kubvisa gopuro kuti handichada enda kumba kwenyu. Asi unokamwa kuziva cheredzo vari papi vese vanhu vakawanda wavo unoona vachigara nevakadzi kushirira kuziva kuti izvi zvatoda kuita izvi uku hakuendeke maoko tisina zvatakadi zvatakakanda. Saka kazhinji ukaona wakuramba munhu cheuka homwe uone kuti iri kutendera kuti mwana wenyu handichada zvinhu zvenyu izvi unenge matopedzerana. Saka iwo ukangoita mwoyo chicheto handichakuda ndosaka waona wagadzikwa panasi vakuda zvinhu zvake. Asi uri kuti handakuramba kana wakabvuma kuroti ukapa regai tifambe. Danhu kababa muchitiri haana chaakabvisa, akangobvisa machira ndobva abvisa hafu pasuru ndobva abvisa nembudzi chete nekubvezi ndozvaakabhadhara no250 chete. vakaita mhuri yakakura sei? Vana vaviri vese. Vane vana vaviri. Saka nhasi unoituma yamuri kuda kumukwasha, muri kuda chii chamuri kuda kumukwasha wenyu? Ndiri kuda mombe dzangu dzedanga nomukono nemombe umai. Mombe mbiri dzedanga nomombe umai nomukono masungiro norusambo rwangu nosutu yangu nokuti ina handisi ndikaramba munhu handisi ndikaramba kuti handisi pamusoro ichangamiriro handisi ndikaramba zvese zvinofanira pakubviswa pamunhu. Ndikumbirawo kuti changamiriro ndizviwane nokuti handisi ndindaramba munhu. Vakarambana zviri pamutemo here kana vakangopanana vega gupuro? Vakapasana vega gupuro. Saka vasati varambana vanofanira kurambana zviri pamutemo mudare ramambo. Chero kwavada kuenda chiri kune mumwe mambo kurambana zviri pamutemo, asi hazvitadze kuti pfuma yenyu mureve pfuma yenyu. Ndikumbira baba pfuma yenyu munofanira kuti mupime. Ndiye akatanga kumukanganisa vana uyu. Ndichokwadi munoda mombe masungiro handiti nemombe yomai kombudzi angakapedza. Aya mbuzi vakapedza. Machira akapedza. Vakapedza. Gumbezi akabvisa. Saka toti zvisungirwa zvimwe zvese akabhata
chasina kubhadhara vasungi imombe ichimanda ndeyasina kubhadhara nemombe umai. Saka zvareva kuti munofanira kupiwa mombe 2 dzedanga yeumai neyemasungiro ito zvoita ngani 4 ndo mombe dzamunofanira kuti kupiwa idzodzo zvinozwika mukono wazvinhu umai kudiwa natezvarao wadiwa mombe ngani 4 ndo dzakapiwa unoti kuti Antoreda zvataurwana atezvaranda zvinzo asi tango gagatidzawo netumberi turi muminda itoto manyengo yakati pasemaparadzana masiyana nemudzimai unokwana manthi nemagirisi mwezi aiwa tiri padhuze kapa munogona kudzokerana mwedzi chete atiwanzwa kuti baba vatoda sutu yangu zvareva kuti vachitoda kuti mwana adzoke saka vati kuda sutu yangu vatoti hamusati marambana saka vati sutu yangu ndiri kuida pasuro kabvisa hafu vatoda kuti imwe hafu iri pasuro pawapedzi zviri kunzwika tokunzwika chengani dzinoyari ngombe dzikutodiwa kana munhu akwira dara atoda mombe dzake atoda pfuma yake dzinoyari ndo pandiri kuti pandichamirira tumbeu twangu kumunda papo hazvekumakunze kwakachena nana Juni kunze kwakatochena kudhara Juni Julai takuwa Julai kwata kurefu ndo pandiri vazhinji vakutopurura kozika tiri kufamba kavo yakupururwa tiri muna machi mafuro ari kubva machi toisarini ndetiraondayoda kuti akutezvera ndivato zvinhu zvavo tanga Juni isai kupera kwaApril kupera kwaApril abhadhare pfuma iyoyo vauya here mwana wenyasha ari muno ari muno amai uyai iyo kana vanhu makurambana unocheka mabhurugwa 7 uchacheka unochekerei mukati tiri mudari ndokufonera mambo zvaitaura kuti dare ramambo nderoedza kubatanidza nekuyananisa isati parire kuti dzimba dziparana michiri wechidiki handiti vanhu vanokanganisirana vanhu vanotadzirana iri kunzwika mama aita vana vangani vaviri mukuru wacho akakura zvakadii akura zvakadii saka makuita vana vaviri toita kuti madzidzana maakuzivana zvodacho zvinoda munhu kuda kuti imba iparane kana mune zvamakakanganisirana ndii zvinogadziriswa moyanana modzokerana kunodika iwewe itawa pazoda munguva papera mwedzi wawataura wakazomboteerere kuna adzimai pamwedzi iyoyo nguvatera wakatongonguva pakupurwa kuti vaenda zvatongoenda zvakadaro kana kutera haana mumukadzi here zvokusaziva but kuti kazhinji mukadzi wako kutanga ndiye mukadzi zvikunzwika changoti ndingopa vashenza tivaone kuti enda unoita tsvagidzo dzako futi ufunge zvakanaka kana mune zvamakatadzirana moyanana zvepfuma uchitsvagira atezvaka kupfuma yangu zvikunzwika ndozvo ndi zvazvinoita kazhinji handivati ndakatori mafodya ndakadii vazhinji vatanga kutonetsana izvizvi zvekuti azosara amari akudya wedu asi mudzimai dzimweni dzenguva maigona maishanda zvakanaka saka inge munogara pasi kana kuteera kana unobata huku kana uchida unogona kuenda dare redu kubatsira pachena kuti muyana nani nadzo ndozvanokushidzira kuti adzimai vauya zviri kunzwika atitoda kuti imba iyo iparane kwanzi imba iyo yamira zviri kunzwika ani manzwa mai ende munogatsira zvakanaka kana pane zvinoda kuzvigadzirwa uyaite kubatsirai pachena atezvara muchidi chimwe chekutaura kupera kwaApril modzoka mupiwa zvinhu zvenyu pano munonopiwa mombe papi tati mombe ngani 4 kana washaya mombe inoya iri mari
kana iri mari mudare ramambodo titoe 250 pai pamwe zvinonzwika muchimwe chekutaura ende munosena changamire pano zvinoenda sei zvino handisikuziva kuti zvipfeke izvozvo changamire kana pamwana izvo chamutisa kuti zviri 7 hapana kana chipitsi chiripo izvi muuwere nhasi ndichiri kumurapisa aita zvekucheka nereza nebanga nei iyo varipo mungavasanangure vega ndaimbobvunzawo kuti zona uzocheka zvipfeko nhasi ari kutonga enenge yepfuma isusu kahindi but ati kuti ndati kutonga yepfuma iwe zeta uzozoya kuzotsvaga ofisi kwedu zokubatsiridza haniti unozotsvaga varume kana kuti vana sekretary ozokubatsiridza panyaya yavo handiti hazvina kunaka zvekucheka zvipfeko handiti atatopedza tienda unosainapo aiwa handisiri ndakacheka zvipfeko izvi dambudziko rakatopinda mumba mangu kwete kuti inini chakini kwete kuti inini ora zvanhasi mbonosainayo pamusoro nyaya yanga iri pakati paiyeni nasekmeni mamunyoro yapera dzezvizvi changamire vati sekutaura kwaita pfuma tezvara iye nabvise mombe emasungiro kana kuti echimanda nemombe yeumhai nemombe mbiri dzedanga izvi zvanziziwe kudare rino kwazvichabhadharwa musi wa 31 April kana kupera kwaApril 2026 masunungu kaenda munosainatisati vasumuka murau unoti atizvara vanofana kusundurwa nitendurasi vanga wakonwa ndiwe murau tendurasi nesunduratiza iya ina chikwereti izvi zvipfeko kana muda kuzobatsira zati munogona kuzouya mobatsira imwe nyaya yakasiyana neyepfuma vasunungu kaenda munosaina kudesco maita chisumuka yanyambwe For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.